Guys, pa social media, mirendi kudzei. Zvokuita magroup izvi. You limit yourselves, guys. Don't limit yourselves nekuswera uchita group. Ndinoenda kunojoina Melly, ndinoenda kunojoina Ningi. Grow. Kana uri one, you can grow and you can do what you want. You can stick to, you can do any content that you want. Ane muri kunzwa, unoita zvaunoda kubururuka kudzika kuita sei papage pako content yako. Handi munona, izvi zvemagroup zvezvinhu zvekushaya guys. Because pamunoita magroup chete hapamboshayi kumakuwa hachabuda hapo. Hapashayi kunyonga ichauya hapo. Hapamboshayi zvakawanda zvichaitika hapo. Handiti, mira wega uite zvinhu zvako uri one. Handitika. Otherwise, because ukada kuti muite zvinhu zvokuti munoudzana makawanda, uchinzi ita so kunopesera kuti isisiri kwakukontrolana. Ende pakupesera makukondolana kwamunenge makuita pa some will not like it. Havazozvidi. Ndio panotanga manje kuita ma problems ipapo. Handiti, you can grow. Munozati ma socialites what you can do panapa. Pakauya nyaya iri hoti iri kupise kuti pari kuda justice for people. Vanhu vakagamana nyaya yo mwene mwari page kwake kumira chako kuti gapaite justice guys. Tinotobatsira zvakatowanda. Zvakatowanda chakuti kubatsira zvakatokura because vanhu vanoziva kuti ichaganwa nema content creators esenyaya iyi and handipapukunyuki. Zvegroup zvezvya guys group ameno handioni but kana mati zvacho ameno guys but pafia chapo chiripoka unotozvilimita kukura nenyaya yekujoinana nemagurupu andimaona. Come to social media, enjoy yourselves, do your content, stand for the truth, stand for people, and then you go home. Comment section yako inokupedzera masports. I love comment section because pakauya nyaya pande kuti parikuda kuti patagwe chokwadi pafambo chokwadi justice ibude pachena. Comment section inondihelpa ndakamira ndega ndiri one kudai so. I am not being controlled by anyone. I am not being told what to do by anyone. Handina leader mberi kwangu ndinomira ndiri ndega because my page my rules ndida zvandada pa page pangu. Andi muri kuona. So yes, vanojoina avo munogona kujoina zvemagroup kana zvokujoina kuti ndinoda kufamba ndiri chakasodai but most of the times hazvina kwazvinoenda zvezviya ndochokwadi panongoita vanhu vakawanda chete panoita ende inopedzisira guys musisingasaiti chamakatangira inopedzisira mangoita bullying inenge angove bullying yegega munenge mangoita wakamira wega uri one even comment section kakugadzirisa handimaona kuti apa pamabhula muri kubhula vanhu you can sit down and introspect ozvigadzirisa but kana chakawanda because tinge chipanana pazvikona simbari kuti hapana zvitutongoramba takatodzvana takadai so inopesera ive bullying and no one will take you serious and ndokupwanyika kunoita kwatinoita ikokoko tinopesa tadona unodona chako usingazvioni kuti ndiri kudona uchifunga kuti ndikuriraka unogona kutodona handimaona. So ingomhanya necontent yako munhu mbira panzvimbo uite content yako hakuna nokudzira zvokuita hakuna noita chekudai hakuna nda chekudai so handiti kuita gurupu rekuti tinoda kuvenga kana kuparadza kana kuita sei guys tara chokwadi chida kudzana chokwadi pamberi pamwari chaiko handiti maona kudzana chokwadi pamberi pamwari chaiko handika inenge yatori bullying guys. Kana takuti takunoita munhu aita musha yake takunomira tikunoita munhu justice ngapaite justice chokwadi chacho chine rudo mukati tichitsiura munhu tichivaka munhu tichitsika munhu paurapa chokwadi chichibuda antimaona ndozvinenge zvakanaka but imwe yachona itinge chiti tikuita inenge isisiri justice inenge bullying yatinenge takuita vanhu guys. Hameno but each to their own guys. Umwe nomwe anenge ane page rake anongoita zvanoda kupage kwake umwe nomwe anongotaura zvanoda kupage kwake anditika but mupatsarise mupaongorore ipapo guys pafia cheko and a lot of people wanenge vasingadozivi they will be celebrating anowana they'll be celebrating vasingadozivi kuti downfall yanenge vachitoita iyoyi yekutousira mumwe munhu pasi hanimona vanenge vachitocelebrate vanenge vachitodini vanenge vachitoita sei because you don't see you don't know hatifunge hamufunge hamuoni zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika kuti what is going on munenge muchikuita kugunda musaira handimaona gonda musaira rakanaka chose pane chiwo zvinhu zvakanakawo chose handika vanhu ngavamirire timire pachokwadi let's speak for people let's stand for the truth handika but zvisina bullying mukati. Let's stand for the truth. Andika tichibatsira vanhu tine best interest of people at heart. Not kuti we do things sometimes for our own selfish needs. Handimaona. Not kuti we do things sometimes kuti ti benefit isusu guys. Handimunoona. Kana tati tukumira pachokwadi pachena chaipo. Let's do it. Of course people they do appreciate us a lot. But donjo redu main aim yedu kana ndati ndikumira nevanhu nini ndikumirira vanhu kwa nyaya yako ndakadligwa mari kwenda ku Poland kana kuti chi andika I have the best interest at heart yako iwe and whatever that I will do is for you not for myself and
ngative nezvakanaka tiswere pamwe chete, handiti tikati sikurwa bati tikuonesana.